Wangu ka dinner dress ka nyama ka ladies formal nyama ladies wear yese wangu butter egg your collection dear sponsor this episode number per screen. Idzidzai Mambo akacrossa from a parallel world from the past to the future achingosvika achibva sit man sit down now namari waiza mbebanga atomusunga kutanga kutomubvunza iwe unonzi handipe zita razvo kanzi inini chero ndikakudza zita rangu haukwanisi undedza nezita rangu because ndiri mambo ndiri munhu anoremekedzwa unosungwa unochekwa musoro waiza mbebhi mupirisa zvakamufizura bhabha mudhonza roko batora fingerprints because aida kutsvaga identification yake because anga asina id wise abhabha akandwa museo zvikanzi mandisa museo ndipei chii pekugara ndiri kushe ndiri mambo andifanira kugara pafloor ini zvikanzi mirai momo wasungwa iwewe shit man waiza at that time pakabva pinda mumwe mufesi anga akafanana nagadhi wake from the parallel world abva amumorisa kanzi gadhi ndiburitse muno mandiriona mandaiswa idzi atoshamisa kuti kwedzwira sezvikanzi ko uyu yari apa uyu ari museu uyu ari kutanga anorwara nepfungwa ita sezvikanzi ari kuzviti ndiri mambo weHarare akatanga kutoseka bha atanga kutorwa hake tumadhanzi achitoseka pai waiza izvi ndopakaona kuti hamaya uyu anga asiri gadhi wake akuda kutorwa ka-acid test kemukana kaika akuti maya uchachekwa musoro ukudisrespecta mambo iwo dzakadzamufizura because paaitaura akabva akukanda mumuromo waiza kati ashit mani zvingandinetsi waiza akazoburitswa because anga asina mhosva waiza anga awanikwa asina mhosva zvikanzi right chinditsvagira hotel zvikanzi mahotel ari apa ise ma5 star una mari iwoyo kupinda zvikanzi alright batwista button rake but right iri diamond waiza zvikanzi iri kana riri diamond nekabebaya saka ndichaita wife yako handi tinocheka kuti diamond asvika mumushopi yekucheka madiamonds membe kudai so mufesi yako toona kuti shit man siniri diamond from 40 years back rakanyatso perfect rakapenga waiza but then harinogona kunge rine marisk because uyanga abvunzwa kuti tinoita marisk kanzi harinogona kunge rine marisk waiza anga auda kuavhara uye abva aburitsa id card yake mupurisa badai so mambo achibva ati iwewe tarisa kuno kwanga uchiti chipa tachibva kwanga uchiti handisi mambo here ndiri mambo inini ona diamond